Tishikewo. Oho. Hatina kurasika ere? All right. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa muri. Zita ndinonzi DJT1 radio driver, class 1 pamugwagwa. Hanzi iro gumbo ndimarase mufunge. Kutaura kwandiri kuita ndiri Muchinhoyi. Pana chishamiso chiitiko chandishamisa chaita kuti ninge ndichisvika panzvimbo yandiri. Ndinodaira kuti aiwa muchazviona mega. Hanzi chitsva chiri murutsoka mufunge, chitsva chiri mukufamba. Saka mukufamba ndo matinoona zvakawanda. Kutaura kwandiri kuita tiri Muchinhoyi, kumbururuka mufunge kubva kuManicaland kwaMutare. Pakaipa regai muonewo chishamiso chandaona chichakushamisaiwo nemimi. Right. Kusvikawo. Yes baba. Right, munosimba here baba. Tinofara zvikuru. Right, inini ndinonzi DJT1. Kubva kwaMutare kumakomo kunana wasu. Hanza ndakaona tsoko ichitura vhera ngebranch. Ndadya sadza ngeheni ndokuti tadya sadza nehuku. Mwana wangu azi kuende kusikuruba. Chiwasu. Right, ndingafare ndikaziva kuti zita renyu munonzani mimi? Indetwa Munyaradzi Nyasoro. Munyaradzi Nyasoro. Right, the people you call me Munya Brown. Pakutaura the business language. All right. Right, pane chishamiso chatishamisa chaita kuti tinge tichisvika panzvimbo inoyi. Taona motorbike, tingaiti motorbike here kana kuti imota ndo yaita kuti tinge tichisvika panapa. Toda kunzwa kuti imimi makazvifambisa sei kuti munge muchiburisa chiro chichi? Hamzi kunyepa. Mukati motorbike. Mabatanidza zviri 2. Asi unonzwisisa. Kuti imota here kana kuti ibike here. Saka mukati motorbike mapedza masports. Mapedza masports. Right. Saka zvakadaro tingoisa zvakadaro motorbike. All right. Saka tichitarisa chinhu chedu ichi, ndiri kuona inini hachisi chinhu chakajairika kuti munhu angafunge pfungwa dzakadaro kuti chinge chichizobuda. Imi makazvifambisa sei kuti munge muchigadzira chinhu ichi? Makafungei? Makanga maonei? DJT1. Nama inokufundisa DJ. Senyeberu. Right. Kana yakazorwa zvakanaka unotema mashizha emupopo. Makabika makadya. Mukakuna mvura. Right. Akapesa savave mashizha yayo. Waziya? Makadya. Baba. Muno matantiri muno. Vakawanda kamutsa kuti hendi kugara South Africa. Motenda kugara South Africa. No takati maya. Zvonzira mbokadi wakashinga. Ukashinga ukarwadziwa baba ukaramba urimo unogena. Right. Unogena. No matter what comes along in your life. Ngati Mwari. Batsirei mundichengere svika ndirambe ndiri mupenyu. Right. Ndakuona kuchena kwenyika. Ikangochena chete nyika ndiri mupenyu chete Mwari. Nezvandiri kufunga musoro wangu nezvandatamburirawo. Aiwaka. Chatsva pane gona napoti vanhu vanyazoziva kuti avazi vari kuchera norova izvi pane gadzira. Kana nyange muno mutema ane gadzira. All right. Ene hazvizi kuti titaura zvikuti zvingade munhu kuSouth Africa, zvingade munhu kuAmerica, zvingade munhu kuUK kuti gadzire ichi. I don't like that one. We are talking of right now. Right. If you want to make something right, iwe takagara muno mudaro nhonga ipapa apa. Tobuditsa anze kumutsa bike right makakwira bike. Saka tonotaura kuti izvo mukutendera vakatakachiita tichirarama upenyu huri hard. Pamwe izaiwe nyika kaoma. Pane zvinenge zvichidzidziwe papo. All right. Svika panguva iyi yatasvike. Takadzidza kufamba netsoka zvakaoma hongu kuti wakashanda unobuditsa ansa. All right. Kunooneka kwechina hausi kuti hausuda kubuditsa ansa. All right. Saka we're doing off. That's what we're doing here. All right. Saka mapatsi zvinhu zvamaitora muchigadzira apa maizviwana kupi? Unana nazvo zvinowanetsa. Wanatika chinyowani chinhu. Munatika chinyowani zvabva kunzwa nyika maziva. Chinyowani. Chikaita 1 year and a half. Right. Chechisisiri chinyowani baba. Chachidhara. Right. Saka chachidhara chakuda zvinyowani kudzokere ipapo futi. Mara asisina. Vakukandidzira pasi. Right. Vachirasa mubhini zvazara. Makaenda munzvimbo dzakawanda zvakazara. All right. Ichinobasa chete vayo marara. Marara, tipe marara yayo. Tipe marara yayo. Okay. Tichingwaza muno mukaona hamuna kana inoye muri kana wani. But isusu itoti igold. All right. Hazi marara. Kwandiri gold. Right. Tuti mati munozviona kupi izvi?
totenga muwani imomo wanenge chizviti zvanetsa. Alright. Ngozakati apa nguwa ino utavhurika matadai waka achada kuzvitenga. Tomuti wewe toti wewe nacho wewe handisi uchide nini. Tenga iwe kana uchifunga pamwe ufambe nacho. Bike iri sezvizvi. Auya naro riri marara anoita pakwira chete. Agona driver. Ari papo. Customer iri papo iyo. Aziye mubvunze makamubvunza nokudza kuti handitomboziya kana kudriver. Tamugadzirira anoti abhadhare mari kudzidzisa kudriver futi bike rachero. Alright. Ndikokuti wene waini. Saka imimi pamakaburitsa chinhu ichi ndikutarisa kunoku pane akomana ya pakaipa. Ayo pari kuoneka kuti pamuzinda zveshuwa. Pane zvimwe zvawabvunza tiwa. Right. Wabvunza nyechi kuti unozwana kupi? Munomboziya matractor ekupusha nemaoko aya? Akaya rini? Handicharangari. Aiwa ndemache macha. Malatest. Mamwe kuti unofamba muchidi uchipusha so alright ayo malatest ndizvozvo ndema macha but ndakakudza kuti ama scraper right now sure. Can you believe me? One nache ratozorora pane kwandakatore. Alright. Atakuriketi ari kwidzike pamalist. Saka makauya ari ndakatakura ndichakupai mapiki acho muone paranga rakagara kuti pamota bike yenyu right ndokupai mapiki this one saka chinore machi sure. Totodzosera iri tidzosera kuse muinjini papapa andinofamba vachipusha nemaoko apapa ndichakufonera kuti yomutore mapiki mapedza nacho kuti pagarewo padenga right atitoda kuti vanhu vafamba vachikungurutsa chidai ndokuti munanofukunana nenyoka imi mukakoborewa. Saka izvi chandinoda kuziva ndechekuti makazviendera kuchikoro here izvi kana kuti zviri muropa? Born intelligent. Hamuna kuchidzidza zvinhu? Musadaro? Handina chikoro. Handitomboziva zenyora chienda kupi kana kwani pabhopoini handiidoona because neporonga nenyora ziri izo nditone ripota makandiudza kuti handizo vaninyora manewspaper saka ndachikumbira kuti ninyorero nechirungu stori yako ndikonoratidza meseji yacho ndakamuti kana wataura zvechirungu kashamaka inini zvakutaura bhira sauye futi ndoti handanda chikoro. Saka pazita renyapa matimimi rebasa Munya Brown. Saka zita rekuzoti Munya Brown rakabva papi? Right, unoziva zvinoitika ndasi Munyaradzi. Shortcut it's Munya. Okay. Mberi kwacho te Brown. Kuri zvinaki. Alright. Kaso tumunyu so. Kwenenzwa nenhombo. Aiwa, tinotenda zvikuru. Right. Ndoda kuti muudze mhuri yeZimbabwe. Kuti zvamunoita imi mukati umwe mune vamwe vanhu vari kutambura waane mwe motorbike dzisingachamuki wakutambura kuti zvedu tozviita sei chinomuka here chinhu ichi wamwe wasisina tarisiro. Ndaida kuziva zvakare kuti imimi munokwanisa kugadzira imotorbike chete here yamunogadzira kana kuti munokwanisa kugadzira zvakare motokari ameno zvakamira sei? Handigadzire mamotorbike chete. Mabike ayaya inini ndikuti ECD. Ndakazomatora kuti ndakazoona kuti vafana vafunga panga tigona zvigadzira izvi. Alright. Maziva? Right. Motikari ndokubasa. Okay. Handisati ndokuratidza hangu mamotikari ndamboratidza apoti tulu pachi pamabike. Right. Ana mabike haisini mabike. Ndogadzira motikari. Alright. Ndinokuratidzai dziri kuseri kumota. Okay. Makatasana panapa right now ndofunga pane mbacha dzakaenika. Ndinokuratidzai pasera. Ndinokuratidzai monoti aiwa kana motikari desora tegadzira pascraper. Alright. Ndede yakafa. Okay. Handite motikari inifamba. Handite mbiri nayo. Ipe mune muchidhonza. Ndinokuratidza kuseri. Ndichakuratidza ndakufamba nayo. Ndakuchera pasi nayo. Alright. Saka imimi chimbondiudzaiwo kuti nekuti tikuda kutarisa muno muZimbabwe munomu. Pane vamwe wakambozviita vanonzi Daniel Chingoma. Daniel Chingoma. Daniel Chingoma akambogadzira ndege. Ndinomuona ndambosangana naye. Saka mukasangana imimi moti masangana na Daniel Chingoma. Tsvaga. Pese panasangana nemunhu wese. Hanzi Daniel Chingoma. Akasangana naye. Akabwera sei munhu. Daniel Chingoma wakada kuita fanika zvamaita izvi zvekutanga chinhu pascratch kutanga gadzira wakagadzira ndege chihelicopter chikopokopo chiyachi saka imi magadzirawo motorbike isati yambogadzirwa isati yamboonekwa saka ikafamba ari muzviona saka zvakada kuenda saka vanhu tu imimi mukasangana panobuda chimwe chinhu chinorema bozi pfungwa dzenyu ndianenge arisanganisi tinokwanisa kukusanganisai mumbosangana tomboona kuti zvakamira sei. Makasununguka here mimi kupa mhuri yeZimbabwe vanoda kukubata inhamba dzenyu? Very nice. Very nice. Nhamba dzenyu dzinoti chii? 0772 796 983
0772 796 983. Right. Muchiwanika kupi muno Muchinhoyi? Ndoneka Muchinhoyi. Kunenzi kuti sununguko. Kurusununguko. Alright. Kuno kunenzi kunyani kumberi kumapeto mbijana pakati Muchinhoyi. Okay. Yes. Aiwa tino. Akunyora samaningi wangosvika uchiri munya brown. Unongo wadedza zita rimwe wadedza brand. Alright. Wadedza kuti okay. Wati okay. Wangori munya brown wati okay. Wadaidza brand. Aiwa tinotenda zvikuru, tinotenda nebasa rakanaka ramuri kubata riri kuyewedza. Zviri kuita kuti nyika yedu iyewedze zviende mberi. Mufungai kuti kubva kwaMutare kumburuka kuuya kuno kuti regati mbono chiitiko ichocho kuti zvakambomira sei. Saka zvinhu zvinoyewedza izvo. For information, I want you to know that one. Ndio munhu ndikuudza futi kechi3. Right. Amenora mwasvitse mashoko iri. Noti pano natoka kana muchita zvimwe zvinhu unongo wachita so aiwa dani ndaonekwa ndiri chete. Iwe uri kuonekwa uri kuitei? Kuitei chita kuti uonekwe zvine production here. Ndizvozvo. Ukunzwa? Zvenyu zvine production. Emi inachida kuti president wamboonawo. Alright. Izvo zvemamanga izvozvo. Zvati kuti ndezvemanga izvozvo. Right. Ite kuti angoti turu angoona. Kuna muda kuti musvike pana president wamboona zvamuri kuita. Kana akatideedza ndokachitira by road. Akatichedza. President. Ndiane road ndi drive. Andiyene moti right. Yanjikwenyereyo. Tumbokurukura gara basi tumbopana no views. Right. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, muri kuzvinzwa zviri kutarwa panapa ndiwo Munya Brown. Hanzi ni shuwiro yangu ndaida kuti ndisvike pana president. Waone zvandiri kuita. Chipo changu chisagumire kuno chete. Chiende kumberi chizikanwe nenyika yese. Saka wamhangara kuti wakomana please ndokuda kusvikawo pana president. Alright. Sorry makupinzwa mbako. Aiwa ndo right. Hey, ichi chimwe. That's 4x4. Ichi ndakachivhisira ndakambochivhara. Ndakaona mastori changawanisa ndasingambozi kuenda kupa pa lockdown. Majira risanga panapa anomboona kwaenda nyaya yacho ndokupi. Zvaingonzi browse anomboziona sakanyatsoenda muchemu. Saka ndakabva ndabvisa mavhiri chene ndambochisiya paside. Alright. Saka imi pamatanga kuya kudaika chuchu nechifamba ichochi. Alright. Ndosina mavhiri manje. Brand dzenyu hadzina kuchipa ba. That's a 4. Ndichokugadzira kuwana. Brand dzenyu hadzina kuchipa baba. It's a B800. Okay. Imota yakaitonzwa. Alright. Ndikutoona ina kana chini. Yakaitonzwa. Right. Yakabvaruka rough. Off right. Saka make it inside. Izvo zvanokwana nezigona kana varara nezigona zvavo. Isi wandiri nini aiwa ndizvo kwandiri. Grade 1. Right. Angasiya yakadai. Alright. Saka motikari nayo. Motikari achaida. Ndakati mina ndigadzire tu. Okay. Tunda uzoida iri. Right. Ngatanga neboardwork yangu chichi ndapedza naimisa strain watengera mavhiri angu ndaisa ndamira apa ndagadzira engine ndakapedza. Okay. Bas F800. Alright. Engine iyi inooneka pa 366. Engine yakanaka zvokuti. Alright. Parudzi rwedu vanhu vatema imota yekuti haumboboekani pabasa kana kati ndibhirita uyu uyanzi mataga. Alright. That mean ndibhirita. Okay. Ndakamudeuza kuti bhirita unoshanda mota iyi. Ndokugadzira mota idzokera paroad. Vanoti kuti yewe nyika ikaoma. Iwe une mota wakapaka motikari ndipendi kugadzire motikari uone wene wawo. Kuti unoshanda uchienda kupi. Ndaramba chichitaura kwene wa president wachatoziya naye. Kuti serious team yawo ndonyanya ishandisa sereka wako inofunga mwana wanyazonzisa kuti nini ndiri mazviri. Saka ndiramba chitaura muchitaura aiwa zvina kushata. Aiwa tinotenda. Saka yasara nguva yakareba sei motokari kuti inge ichipera. Ndabatwa nemunhu womudududu. Okay. Ndiyandibata. Nhasi ndechifamba naye mota iyi. Musadaro? Nhasi ndofamba naye. Ndoti muridzi wanyena akunzwa kuda kufamba naye. Alright. Saka ndikuti nini in 2 days 3 days nokandira mapiki nchera pasi. Andikuratidze ichifamba zvakanaka imwe. Kuti uone chida ichirora. Ichichera pasi. Kuziva kuti aiwa Munya Brown isimbi yebasa iyi. Kumashwest. Aiwa tinotenda. Saka mudhudhudhu wedu uyu manje taida kuti timboone uchifamba. That's Mr. Bishwan. Alright. That's the hurumende staircase. Ngatipe one bwire sample. Alright. Imota iyi next week unoona chifamba futi. Okay. Honest. Saka ndokusenjera iyi. Aiwa muri kubata basa baba. Apa takavaka garage. Pari kuoneka. Atina kuvaka zvekuda kuti ablingers. Aiwa kana tichivaka nyika hatinoda kuja majarini too much. Maziva. Vane zvinzwisisa. Ndakatenge nandire imba kucherima. Okay. 6 room yakanaka. Ndakatengesa. Alright. Vanhu vakachema kuti vatengeserei matata iwa pane zvatafunga. Alright. Ndakuita sei?
ndoda ndambovandudza brain ndoda chikoro kai ndakuda direct zvinhu zvakafa tichigadzira tengesa imba change yacho vakaka forum kangu panapa vachange yacho ndasara nemba ndatanga kutenga maskrepa nchiuya nawo ndichiunganidza panapa. Saka mukadaidzwa nekambani mimi kunzi taona zvauri kuita izvi kambani nepfureni ndiani ndopene ndoda kuziva ipapo kuti wanobva kufarira makambani obva you don't like company no hapasisina kambani inodarika tonotangira pana president right ngatange kutanga kuti right kuvandudza zvimwe zvinhu kuti vamwe vanhu vapinde mabasa ndizvozvo kuti vamwe vafana vadzidze ndina academy yandinayo inofana yebhora okay izvo zvonga aripo panapa ndatina regise right now mako anga ari pana chivatora afana story yavo afana ndiweya mai manje abva panapa okay report anga ari panapa achivatora ndafana yebhora ndati handingamasiyiwa kadari komboni paurire panapa ngavagadzire mutututu vapedza apa izvo zvari ground izvezvo okay izvezvo right now vatoona bhora vatotamba bhora izvezvo vachibva kumangwana usina vanenge vari panapa kana siri kuda chikoro weekend vanenge vari panapa okay ndikuda kugadzira story kuti ndikangosangana nochirambo chidzoka ndakasangana nemukuru ada kuti nyika ioneke kuvakwa kwayeneka tinogona kuklika zvakafanana so mukuudza ndotari space yekushandira hatina this is too small right if I got a big space my friend I tell you aiwa ndiri kukunzwa I tell you ndiri kukunzwa kuti vafana vanodzidza vakawanda chautumira mapiki mavideo right uyai timboona mutututu wedu ya muri kubata basa muri kubata basa ndichada kuzouya kuna namai awa timbonzwe kuti zviri kufamba sei bhozi ndikuona handiwomasiyira ataita kare zvachinja tikundoona zvatochinja kamutututu wakutosungwa panapa dauzodzoka kwaari tizonyatsomboabvunza kuti zvakaotomutututu seu saka hapana kambani inodarika apa shuwa munyepi undoro ne radio varikubvunza pane radio muchaidze chidambuka tiyakuimutsa radio kuibudisa tikatika kuimutsa pane pamwe atofamba nzendo yakareba alright pane dzine dzinzendo baba wangu zvokuti ndikaruwa pasi pandakasumuka panapa ini ndogona kusvika something like ichi ndakachitora ndakachitora ku 137 kg alright 137 kg sorry 137 kg hapasi pano hey chigeji icho 137 kg hey but ndakachitakura ipapa tandakachitakura ipapa uyu akakwira akagara apa mwakagara apa hey ya saka nawo ndakumudza sini mabvunza makati akomana mabvunza makati radio chichi aiwa kababa radio iri kundambuka chakudamburirai muchinhu chati chimutsa tichide totamutsa bhaiki rinomuka here pamwe harimuki tinogona kuti takaona majenarisi one na one zvokuti kana kumutsa chinu kubatwa chiro varoona alright saka panokwira vanhu vangana panapa last time vanhu vangu rakatesta there were 14 yes there were 14 vachina bhora 14 vakamira vakabatirwa very powerful but it's 125 engine small engine yamakashandisa apa ndeyechii ordinary bike but reduction position okay kati reduction ndoyezara point yekuti kana wapositiona chinhu iweweka nechinhu chako chine weight hazvina basa kuti chichiombe sei togona kuigadzikira apo ikatorwa basi alright ndaziva pokuisa engine yangu handinoona zondotwara pane mota ndauzogadzira yose engine bike okay ndoiziva engine yebike ndidousandizotora pasipasa wakadzokutangira alright I will call you alright aiwa anotenga podra ndichakuratidza piki yake ndakuisa engine bike alright saka munogona mbonditakura here mbichana very comfortable ndogara papi mira ndikugadzire sit here ndogara very free alright mungochegera wadai pana swinga pana inokumbori papa
Ukata morena ana kana problem don't worry. Okay. We're going to play around, okay? Until we were Right, kumwe gumbo redu yatatibani apa ndizvo. So, I'm going to mawindi zese. Ngotamba yo. Right. Right, pana pane gear pana. Right. This one. Gear. All right. All right. Gear. Iyo igear ipi ndo lamuno ndizira 1. 2 3 4 5. Esa nokwana magera kudziwa pa. Saka motorbike ino manya kusvika pa chi. Aiwa kai motorbike. Yodzira pasi bana. Toshamula kana sika mumwe makanaka nako. Muno mumwe kana tadzise panye mapoto. Tamu highway. Zvafana negonyeti mkomboni. Ari tudzure anozi. Ndizvozvo. Ari tudzure. Notudzura kubi? Mu highway manje. Tara. Unoda watakusa domasa. Alright, aiwa ndoda ngochifila hangu mbichana chete. Musazonyanya kuenda kure sere. Musangana naye apa nikuti wakadai ngambai. Ndiri kuri munhu. Apia kuvaidi pana apa pamwe munogona kufunda kuti ya teacher. Alright. Level yema teacher yakadarika. Wayo! Iyo! Iyo! Alright. Right. Alright. Alright. I'm bagaipa. Right. Yeah, you sure? Ngai chokwadi. Aiwa hatuendesa. Tuendesa iko kwa ngazishike kwa kulu. Hey. Hey. Siti racho manje bamakarisa manje amureke pamutefe chaipo. Kulkeshi. Ora kaizimira iwe re. Kakara mchitokwira panapa munotorwa step. Amanyi ndozoziya kwekuendesa rimwe gumbo here. Okay. Notire mipija chabozi. Mojaire ndio jima kaini. Wewe munojima? Aendo tsumba simbi kuti kana ndakakafunda simbi ndopera. Okay. Saka tikutaura kuti pana apa. Tinenge tiri pa motorbike yedu pana apa. Right? Crash. Crash. Right. Mabrake edu ari papi munotsika sei mabrake apa? Ukatsaka unowanewa. Wandete. Unoona saka unosika mabrake.
aya aya ndo mabreka acha hey right, muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika kuno kuChinhoyi. Wakomana Munya Brown ndo mabasa emaoko avari kuita aya. Wakanisa kunge vachigadzira motorbike yemhando yepamusoro. Ivo pachavo vachitaura vari kuti tisu vana mazvikokota nyanzvi pakugadzira mamotorbike aya. Handi tinoda nhonga izvi maskrepa zvamunoti zvakaraswa, mouya nazvo tozvigadzira todzosera. Izvozvi taona umwe wakutosungwa watomunyowande tashaya kuziva kuti ndo motorbike yataona yakasungwa yechiiswa tapo. Saka muri yeZimbabwe kwese kwamuri, ndiri muno muChinhoyi ndo zviri kuitika izvi. Ndafara nechiitiko chakadai, ndo chandikwezva chandidhonza kuti ndinge ndichisvika panzvimbo inoi. Saka tinotenda pamwe chete nekukurudzira mabasa emaoko. Ngatiite zvinooneka tiri kwatinenge tiri ikoko. Kana muchitidawo kwenyu kuti tisvike, aiwa ko gumbo ndima rase chitsva chiri murutsoka, tinosvika ikoko toonawo zvamuri kuita. Zita rangu ndinonzi DJT1 radio driver. Iko zvino ndoda kumboita hurukuro nana mama vandaona vari kuitawo zvavari kuita vachibatsirana pamwe chete nababa. Saka ndakumbonzwa kuti vanomboshanda sei. Right, amai makadizve nyimi? Seko makadizve. Tinotenda yedu. Ndingafare kuziva zita renyu kuti ndimi munonzi ani? Inini zita rangu rekuberekwa ndonzi Rwimbo Ururi. Asi ndonzi Mai Brown. Munonzi Mai Brown. Right, ndaona mukushanda uku muchisunga-sungawo, muchibata-batawo, muchibatsirana nababa. Makazvidzidzawo sei izvi? Izvi ndokubasa kwedu. Kwatinodaidzwa chidaira kuti ma. Okay. Yeah. Saka kubva pari zvino izvi, kubva pamakatanga izvi, maane nguva yakareba sei muchishanda nababa muchibatsirana saizvozvi? Izvi ndane 9 years ndichishanda masimbi. Okay. Ya. Aiwa, tinopamberi nekutenda. Asi muchionawo imimi mashandira muri kuita nababa, vanhu vari kukutambirai sei wachiuya nezvinhu zvavo muchigadzira zvichienda zvakanaka? Pakushanda kwatinoita tikoona kuti gamuchira zisingaiti. Okay. Nekuda kwokuti isusu zvatoshanda nazvo marara ekunhonga. Okay. Zvimwe chetotonhonga matomboenda noshanda mudzimba dzevanhu. Takaona kana isusu hatiite zvemabhaiki chete, toita zvakawanda. Okay. Nogadzira zvakawanda ifeni mapadza chaiwo chichi. Donzvo redu isu nderokungonhongera marara tichita kuti ashande marara. Kana makatarisa zvinhu zvese zviri apa hapana chinhu chisingashande. Zvese zvinotoshanda. Zvese zvinosaka tinofamba tinonga tasvamba pemunhu tichigadzira chinhu togona kuona zvinhu zvakarasana nekuti nhonga iyi totonhonga takuta kunokuta kutozvishandisa. Alright. Asi imi mubvunzo wangu ndewekuti pamaiona baba wachiita izvo wachiri kutanga, makazvitambira here mimi kuti kumberi uko kune pundutso, kana kuti makangoti zviri kuitwa nababa izvi zvingava zvisiri zvinhu zviri right? Tichibva hedu kutaura baba wachitanga kupinda muindastry yawo. Makakasika here kuzvitambira kuti zviri kuita baba zvinogona kuzotiraramisa? Pari pakutanga taingoonao ngezvinhu zvekungotiwo vanhu vechirume hapana vanhu vechirume vanogara pasi, vachinda tanongoda zvekubata-bata. Saka but panguva ino takutoona kuti zvakutotibatsira kutogadzira zvinhu zvichitomuka, kupedzisira tavajoinawo takutobatawo tese, zvinhu zvichitobasa zvichitofamba zvichitoenda kumberi. Tinotenda. Mashoko api amungade kutaurira mhuri yeZimbabwe vari kukuonai nhasi? Mhuri yeZimbabwe ndoda kutaura kunyanya kuvanhu vechikadzi. Vanhu vechikadzi vazhinji vanoti chiro mudzimba umu varume vava nemota. Asi vanoti baba ndo vanodhiraivha chite mota. Ivo vakadzi vacho vamwe vacho vanodhiraivha zvavo, but akadhiraivha mumwe hatogoni kanobvisa vhiri chairo. Kana bhatiri charamira kuti baba ngavabve kubasa vayandisire bhatiri nemutse mota ndiende kukiriniki nemwana. But zvimwe zvacho sevanhu vechidzimai ngatishandei, ngatingodzidzei kuti zvoni chero wakasadhiraivha wakanzi unodhiraivha, but dzidzawo zvimwe zvinokana kubvisa vhiri zviri simple. Kubvisa vhiri, bhatiri chairo dzidza kubvisa bhatiri nekudzosera womutsa mota yako. Bosa mwana ungoziva kudhiraivha chete steering. Bhatiri rakasheka kutokumbira umwe murume wako nakufamba muroti naimi baba mutokumbira bhatiri rangu. Zvinhu zvekuti wega zviri simple zvokuti wega unofana kuzviita. Kudhiraivha chaiko dzidzai kudhiraivha madzimai vemuZimbabwe kuizwe. Chokwadi. Batsirikane mumba kwenyu ikoko. Chokwadi. Aiwa, tinotenda zvikuru nemashoko akanaka, mashoko ekurudziro kune madzimai. Ndinodira kuti mhuri yeZimbabwe iri kukunzwai. Ndatenda zvikuru. Thank you. Right, mama makadii zvenyu? Tinofara makadii yenyu? Tinofara hedu. Ndingafare ndikaziva kuti ndiri kutaura nani panapa? Zita rangu repachitupa ndinonzi Mary Nawo. Kana kuti Mai Mutukura. Alright. Right, ndaona muchishanda panapa na baba vari panapa Munya Brown.
ndingade kuziva kuti mashandiro amunoita semunhukadzi makazvidzidza sei zvinhu izvi? Takangodzidzirawo pano semhuri tingokwanisa kubatsirana pamwe chete. Alright. Saka mane nguva yakareba sei murimo muindastry muchishanda naMunya Brown? Tane makore akawanda. Alright. Ngangoti kana kuma 12 years. Okay. Saka imimi pamotorbike munogadzira chii kana kuti pamotokari munogadzira chii? Nekuti ndaona baba wataura kuti panapa vanogadzira motorbike, vanogadzira motokari dzacho futi ndo kumunda vanogadzira futi. Saka imimi chii chamunonyanya kushanda nacho? Isusu panapa chese hatina chinhu chaunosarudza. Chese chaichitwa tichibatsirana pamwe chete. Ungava kusunungura injini tinotobatsirana. Zvese kusunungura moitamidzana icho. Saka tichingobatsirana pamwe chete zvamaona tichiita tichingobatsirana pamwe chete kuti zvireruke. Alright. Aiwa ndinotenda. Mungava here mune mashoko amunoda kuti mimi mhuri yeZimbabwe wanga wachizivawo? Ndinongokurudzira kushandisa maoko mhuri yeZimbabwe. Tikashanda zvinhu zvese tinopfuurira mberi. Pane zvimwe zvingochema nhamo wakagara. It's like bike ramukuona hombera. Tinobatsirikana naro zvizhinji. Tine kwatinoitawo garden. At least tinokwanisa kuisa pampu, toisa pipe hombe yamukuona irapa. Tokwira futi vanhu 3. Ipapo toenda todiridza todzoka. Saka chinhu chiri kutibatsira. Chiri kutobatsira semhuri. Semhuri. Alright. Aiwa ndinotenda zvikuru mazvita. Alright. Right, makadii munhu waMwari? Atiri pedu makadii. Tinofara hedu. Ndingafara ndikaziva kuti ndiri kutaura nani? Indeto Victoria Nyasoro, ndiri second born yaMr Brown. Alright. Ndi baba ava. Right, tichitarisa isisu basa rababa, munoritsigirawo sei imimi semwana? Basa ndinoritsigirira singete kozi. Kana makatarisa kandiwo rinototisimudzira panapa. Semhuri satichingodzidzawo. Kuchikoro tinoenda hedu but zvakangonaka kungodzidzawo practical work so. Ndizvozvo. Semwana musikana vanhu vakawanda noshora vana vasikana singete kuti vakwanisa kugadzira mabike. But isusu tangokomberwa zvina baba vanogona techingobatsirawo chingo. Muchitodzidzawo zvakawanda kubva ipapo. Alright. Saka so izvozvi pane richatingati munokwanisawo kugadzira pamotorbike kana pamota chamunoti hainini kana ndikapiwa motikari yakafa chakati ndo chandinomhanya nacho. Inini hangu chandonyanya kufarira hangu kugadzira zvemagetsi zvimwe zve. Okay. Ungobatsirikana uchingobata ipapo ndizvozvo. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru. Saka mashoko api amunoda kuudzawo mhuri yeZimbabwe nhasi? Dongotaurawo kuva nevakagara mudzimba umo. Solution haizi ungogara chete tsvagai zvekuita. Mabasa ariko kana ungotsvaga kuti ungodzidzira zvatiri kuita. So mumwe munhu angonotozvishoro zvonuri kuita zvimasimbi uri mwana musikana chirudzi. But zvinozobatsira. Aiwa tinotenda zvikuru. Thank you very much. Yeah. Right, baba makadii zvenyu? Ndipo makadiwo. Tinofara hedu. Right, ndaona panapa mauya nemotorbike yenyu. Ndoda kuziva kuti motorbike yenyu makauya nayo yakaita sei panapa? Motorbike ndakauya nayo zvinhu zvese zvisina kubatana. Kusvika pamuri kuona apa ndo ivava vaBrown yavo ndo vabuilder zvese izvozvo. Ndo payasvika apa? Ndo payasvika yatoo motorbike chaichaiyo. Alright. Saka imimi kuti muzozive waMunya Brown zvenge zvafamba sei kuti muzonzwe kuti ndikatenga inini zvimapatsi zvangu zvakadimbuka ndikaenda nazvo paMunya Brown zvinondobatana zvakanaka. Makawaziva sei? Ndakanga ndambotenderera pane vamwe vanogadzira vakawanda. Ndobva vakundikana vambosungirira kusvika tabvisa, ndobva ndazobvunza, ndobva ndanzwa kuti vaMunya Brown ndo vanogadzira, ndo kuzouya, ndobva ndavasira, ndobva vatanga kugadzira. Alright. Saka muri kunzwa kufara sei izvozvizvi makutoenda muchitodhirimisa mudhudhudhu wenyu uyo wakatadzwa nevamwe vanozviti tisu na mazvikokota pakugadzira motorbike? Aiwa, apa ndiri kunzwa kufara zvokuti ndiri kutononokerwa kuti ndite uchovha. Anditika. Nekuti penenge ndiri kuona panapa ndatoona panapa wakatoshama uchitosungwa asi kutaura kwandava kutoita panapa wakutoyewedza wakutotarisika zvekutoti kana inda kutodzi kana ndikanzi tipe 1.5 tipe 2000 inotobuda ka. Ndizvozvo. Ndatombofungawo pawabviswa zvese. Ndatomborwadziwa mwoyo. Mukati chaita here asi ndagutsikana yezvino. Anditika. Aiwa tinotenda. Mashoko apa muda kuudzawo wari kumbawo kunhasi. Ndoda kukurudzirawo mhuri yeZimbabwe zvandaona pano. Kuti kushanda nemaoko, ndaona vechidzimaiwo vari kutoita, ina handina chanda ndichibata, ndo vanga vachitosunga. Saka ndakutoti ndikaendawo kumba kwangu nevanawo vasikana, ndotovakurudzira kuti vawane chekuita. Ndizvozvo. Vararame paupenyu. Chokwadi, aiwa ndinotenda baba mazvita. Chishuwiro changu ndechekuti
dai vanhu vezimbabwe vabatsirikana pamuri kubudisa mavidhios enyu vachibuda panews zviri kungonakidza zvitekenedze isu chete kuti ngoti tikuzvigona tichiita mambinga. That's not what I'm talking about. Ndikuzataura point yekuti dai zvabatsira anenge anzwa anenge aona kuti chiwechi iwe weapon yeupenyu hwake yocho chombo cheupenyu hwake chokuti zvomubatsire iye akope waone chaanokopawo. Ndakafamba nebhaiki rinori risina makavha chichiflame like ndaivavarira kuti vanhu vakope vada kukopa ndamunoti jealousy no selfish kuti vanhu vakope toda kuti vanhu vazobata zvirikuwa zvefamily chete kuti mhuri chete takadai tingorarama kaupenyu kakanaka kuti tinge takadai dai tigadzira totengesa todya mari totenga zvatinoda vachishwiro chete kunyanya maningi chachiri chekuti dai kambani yakura kura kwaine ndikuti zvakaramba zvakadai tiri panapa hazvibatsiri kuti tikwanise kutora vamwe vanhu vakawanda vakaita 10 ma12 andipinza bhizi panzvimbo diki manzvimbo dzedu dzino makomboni munomu hazvinyatsobuda zvakanaka. Tichida kuti dai Mwari atibatsira tikarangarirwawo kuonawo pokushandira pakanaka panenge pane space yakati swandanda. Tirikona kubatsirikana kuti tingona kuita zvokuti vanhu vanonyatsoona kuti hakuzi kunze kwenyika chete kunoitwa kunenotsvagirwa mabasa. Vanozoona kuti aiwa tatobatsirikana kuMashwest kuitawo mabasa vachiwanawo chouviri twakwanisa kubatsirikana. Vanozokopa ipapo. Chikoro chirikutodiwa tinayo academy Browning Goose Academy already iripo indona wafanira kudzidza kuda kubata pana pakanyauta padiki. Chishuwa ndichokuti izvo maground tiri kutokuhaya kuzvikoro vari kusajurawo yawo zvokuti hatizivi mangwana kuti vanenge vakutubvumidza here kushandira paopen ground. Saka hatizivi kuti nemangwana racho vachatibvumidza here tirambe chitambira bhora ikoko. Saka panogona kuita mutemo kuti panenge paudiwa mari, hatina mari yekubhadhira maground. At the same time tiri kuda kuti wane space yekuti waka maground tovaka maklasi yekuti vana vadzidze. At the same time pakudzidza ikoko pachibhenefitwa vanenge vachidzidza ivavo kwete kuti vadzidze chete vadzidze vachibhenefita pachitoitwa basa pachitoya mumwe zvinhu zvamakastoma tichizvigadzira pachipinda mari vachihora vachidzidza. That's what I'm talking about. Ezvi ndikutoedzera kupoint yekuti kune nzvimbo dzimwe dzakawanda dzandinoti ndikarangarira ndikaenda zvinenge zvira kupolisi ndoona kune zvinhu zvandikasvika ndoseka ndonakirwa zvokuti mana une mari zvakaturikana so kuti makomo izvozvo izvo takaona space we talk kana inzi mari ida kuzobhadharwa kutora izvozvo tozviunganidza titanga kuzobuilda one chisauko chitengeswa whatever kumafamasi kuti vabatsira kuti kune mota dzakasimba dzirimo mwe dzatoziva kuti zvakafanana neMitsubishi ndakuratidzai dziriko mangana polisi unogona 7-8 dzakapaka board on wheel kana iri board on wheel woman drive right now ndokuudza kuti akutoenda mberi nokuti mainjini akuwanika. You can take engine put there in a gearbox then tatofamba mberi but hazviitikire panapa. Ine show changu president chimwe futi hatiri kuda kunyanya kumuremedza maningi president kuti president vanenge ane zvakawanda anosangana vakawanda achitaura nevanhu vakasiyana-siyana isu tiri vanhu vopazasi so unoona museying but kuti tisumukewo titangirwo pazasi ipapo makangoita pfungwa dzekuti zvisvikewo kuti kuno kuti kwanise kuona nzvimbo takangoona space yekushandira masports atanga tikangoona space yavanongoti tikumbira kuti modizama hai mumboona kuMashwest mungoona space kwete mari aiwa space chete muone zvinoita sei tikuti president ngapinde kwandiri nemhuri yekuMashwest kusanganisana nevamwe vachabva kwamutarengo mabvira amaita right. Mhuri yeZimbabwe tinopambiri nekutenda zvikuru. Ndofunga maona chiitiko chaitika takuratidza aenda taura tikati tirimo Muchinhoyi. Tanzwa vamunya Brown vachitaura kuti aiwa motokari dzacho tinogadzira wane mamotorbike tinogadzira musarase motokari dzenyu musarase midhudhudhu yenyu muchiti haichagadziriki. Aiwa panapa ndo pamuzinda ndo pazvinoperera. Saka hakusike kutanga kuuya panapa tichadzoka zvakare tinodaira kuti tavimbiswa taenda kuseri kuti kaona kune motokari dziriko wari kutaura ivo zvakare kuti aiwa motokari idzodzo hadzina nguva dzinenge dzakutofamba pane imwe watoti nhasi chaiye inenge yakutofamba. Saka tichadzoka zvakare pane chikamu chechipiri tichiona kuti vamunya Brown wari kuzvifambisa sei panyaya yavo yekugadzira motokari pamwe chete nemotorbike. Thank you very much. Ndinoda kukuimbisai zvakare kuti muri kwamuri ikoko kusubscribe mahara mukasubscribe channel yedu Teach Catch MTV yoyo
kusubscribe mahara hazvidyi data and zvakare kana muchinge masubscribe matora channel inoyi muchibva maikwidza padenga denga. Thank you very much. Mazvita.